pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare pachivhitivhiti chenyu one cooling and dinika wenyu mubhemi wemhiripiri. Aiwa, regedzai timbosangana nenyaya irimo mumastreets, nyaya dzirimo mudariro patave iko zvinezvi kwatabva ndokure kamhuri yeZimbabwe. Musakanganwa nyaya idzodzidzi kuziva kuti tinenge tabva kure. But paita mubvunzo panapo uri kubvunzwa naadvocate Nelson Chamisa vari kuti where are the citizens in all this? Ndo mubvunzo uri panapa uri kubvunzwa naadvocate Nelson Chamisa vari kuti so much is being done across the political divide, yet so little translate into outcome. This is largely because that central questions remains both central and unanswered. The deficit is not activity, it is legitimacy. The only way to distinguish ourselves from those who govern without consent, legislate without referendums, and sustain power through unelected and unelectable means is to organize and act through citizen-centered frameworks, not to mirror, not to replicate, not to run symmetrical with unmandated and uncitizen structures. What is formed without citizens can only be destroyed by what is formed by the citizens. Ameno kana muri kuchinzwa kuti zvakamira sei panapa. Ndoziva kuti vanhu vakawanda vane mibvunzo yakasiyana siyana ipapa futi pamusoro pemibvunzo imwe, ende vamwe vane mhinduro pamusoro pe this kind of the question. But one thing that I want to answer on my behalf, to vatapinda tichinzwa kuti vamwe vari kuti kudini mubvunzo wakanaka asi mhinduro imwe chete yakanaka. MuZimbabwe kune only two centers of power dziripo dzinenge dzichinetsa, nditi ile ruling and the opposition. Kana tukutaura zveopposition, tukutaura opposition yakawana more than 2 million votes, anditi yanga yakapinda 2018 ichinosakadzana ne the ruling ZANU-PF, yakapinda 2023 ichinosakadzana ne the ruling ZANU-PF. Ndo vanhu vega vanokwanisa kugadzirisa zvinhu kuti zvifambe mune zvakanaka. Why? Because ndo vane numbers. Even pakanzi paroda kuitwa something like be it a demonstration or whatever, vese vapfana mabogas vari kubuda vachitaura zvinyaya muzvima WhatsApp channel nezvimachi, they've got nothing. Havana power, havana kana vanhu, just that vanhu vari kungoti uya kunoteererosa kuti at least timbotandarawo, timbotandadza pfungwa, because people are actually stressed, people are even confused. Saka vanongopedzera vangofollow vamwe vari confused. Handiti muri kuibata nyaya yacho. They can't do anything. Pakanzi padedzerwa chinhu chinobatika chinoitika, chinodedzerwa ne these two people ari kukomanda power, ari kutodedzerwa ndinditori pazvinhu zvacho neane 2 million people. Ndianani? Advocate Nelson Chamisa wacho na president Emmerson Mnangagwa vacho vari 2 ndo varidzi venyaya dzacho dzese. Handiti mazviona. So kana takubvunzwa this kind of question, vana veZimbabwe vaida kuzodii? Because dzimweni dzenguva pane zvimwe zvokuti mazoenda vanhu vapinda mustreet like what happened in 2018. Onza it was stupid for those people to demonstrate. Why muchidemonstrate ma results achasati adeclare? You see? But it was stupid, but it's always good to be stupid, because these guys, they don't the only language yavanonzwa. Even if you ask my own veterans, these guys, they don't listen. Panenga panongono signal inongodi ongodzi iwo chigumba sangana ne signal. People are angry out there. Imimi zvikananda mimi hakuna ndiana achada kuzoya chizodenounce all these people. Saka vanhu vakadzidza zvinhu zvakawanda vakati don't it was stupid to demonstrate. Woto mungonzi wo waurawa wafa, and then next thing onzi it was stupid to demonstrate. Imagine uri parufu iwo uchinzwa mukoma wako wafa iwo, kana ndiani mwana wako iwo muchembere wangu iwo, mwana wako wafa achiratidzira kuti iwo uri mwana baba wako wafa, obva wanzwa pakunzi it was stupid to demonstrate. Do you know kuti kune mamwe mistakes akaitwa na people's president ekuti kuti azogadzirisika akutotanga kutozvinotisa izvi kuti there are certain things zokuti neudiki he was youthful, but panguva yacho iyoyo zvinonetsa kuti zvizogadzirika. My mistakes aya akafanana nekunzi shamari kana uchidrive mota uchida kutsika mafuta zvekudrive kutangira pa 160 kusvika ku 180 ukatsika mafuta, make sure ukaisa seat belt, make sure kuti mota yako iwewe uri kumhanyisa zvekudaro iyoyo pane ningirike pane ine airbag. Ukangoti izvo zvina basa izvo ma MP here ana basa mani parliament akuna kana dhiri kwese kwa ngavaite zvavari kuita. Musi wachinonobondera chinhu ichocho ndo zvinhu zvinotanga kukuprotect, but zvagara zvisina basa. Wakangoti airbag rei hatisi kurepair rimwe, seat belt rei hatisi kurepair rimwe, pazvinobondera newo unofira ipapo kana kuti uno damage kwazvokuti hauchafoka famba kwasumuka futi. That's the same mistake yakaitika. It's just that vanhu vakawanda ma bootlickers efeki
vanhu vakawanda mamero they come pretend as if they are supporting munhu achiita zvinhu zviri zvari kutoita izvo zvitoraita komana imaida kuti aite sei. Panouya vanhu votaura zviri genuine ana the likes of ana Alex Magaisa, Dr. Magaisa whatever vaitouya achitora maadvice yacho kuti iwo apa pakurasika iyi nzira yakufambwa nayo ikai, and then those people vanotanga kunongedzera kuti uyu auri challenge oita ipipi. Do you think kuti dai panga pane pachine vanhu vakaita sana Lenmo Jonas veve? Is it Lenmo Jonas? Not Lenmo Jonas. That one anonzi Lenmo Jongwe. Yes, Lenmo Jongwe. Do you think kudai vanhu vaya vanga vachiripo unofungidzira kuti opposition ingadai yakanofamba mafambiro zvakaitika zvesezvo ende munofunga kuti Chamisa izobasumuka here kuenda pamusoro pa Lenmo Jongwe? Kwanga kusina zvakadaro. Taito kuzoti Lenmo Jongwe ndiye achatonga achichimhanya, but chinhu chokuti chakatanga kutokalkuletwa kubva kudhara kuno kuti these young stars they are the future of this opposition, vachatinetsa umberi. Zvakaitika maitikira zvakatoita iwayo wekuti we can't continue tichiramba tichingozvitaura nezvazvo, because at the end of the day maybe vana vake vanozotanga kuzofila kuti vakutanga kurwadziwa nenyaya idzodzo, but ndikuedza kutaura kuti zvakatoitika but those guys ndo vanhu vanga vaitouya vatori mune chinhu, but panobva patoonekwa kuti uyuyu nyaya dzake dzaari kutaura narrative dzaanofamba nadzo idzi uyu tinomupedza pakadai so ndo patinomubatira vokusiya uchirowa strategy dzako uchienda kudaro. But now let me ndozonyataurisa gatimbonzwa kuti vamwe vari kuti kudii, right? Mwari kuti this is madness on steroids. I'm holding back from calling this narcissistic mental illness. Neso Chamisa, you are not the bride to reinvent the wheel. You can't even hold a simple organization together, MDC, let alone create a factional new one, CCC. His supporters should learn to tell this man the truth, otherwise his level of narcissism ari kutaura zvaari kutaura maonero emumwe munhu iwayo ina handizivo kuti imi munotokudini vanhu vanotaura zvakadaro. And a lot of people are saying Chamisa discourages the voice of the people. Every time he gets a chance he is the enabler of the ZANU-PF system. Ndo zvimwe zviri kutaurwa nemumwe umwe ari kuti nice question from the president. In a dictatorial setup, citizens are pushed to the peripheries of things. Their voices do not matter and their plight is ignored. No country will proper without citizens at the front. Citizen class is vital, not genotocracy. Umwe citizens needs leadership, someone to give direct through elected representatives, not one man one band. You can't be everywhere. Chamisa, no structure, no relay your message and police. I think you are an idealistic. Keep it simple, learn from Malema, be pragmatic, not a confusionist. I thought I'm reading a book on African philosophy or some poem by some famous writer. Anyway, this is almost some academic place empty of absolutely pedestrian. Where is Chapkati? Tell us how you plan to maneuver political in this era of car 3. Mumwe ari kutaura zvaari kuningina ipapo, umwe ari kuti aiwaka big words for nothing if he is not a leader and what he is doing or hadn't been mandated yet. If so, he is speaking that, so who ngambomira fence English iyi nekuda kungwara nhema haisi nguva yemapoem ino but nguva yekumira pachokwadi and people will respect his decision. Vamwe vari kuzotaurawo zvakasiyana siyana. Sorry I could be off topic, didn't read the post, enjoyed the pic. President in the war room, sleeves rolled out, hard at work strategizing on Chapkati. Was he snapped in action or was he just pause? Komana kana mazogara musadaro saka ndonzwe zvinhu zvinike zvakuita se zvakupindurwa nema citizens. Inangwa ndipana pekuti ndingazoramba nyingo kupindurai mataurira munenge muchida kuzviita, but that question iwe ko vana veZimbabwe manga muripi? Regedzai tiisiye kwamuri mutiudzoka ndimi wakuru wedare hanzi manga muripi na Mr. President. Tell me what you think in the comment section.